Mhloro. Shout out to Mhloro. Shibaba, what's your name? Robert Papi. Flex for State Outer Ingwezi. Thank you very much. No time to waste. My DJ, give us the rhythm. I used to Chichy to the honest people to the fullest in the field and the latest long. Flex for the champion. I also need to get away. Rimuna singa tare kupina kunge kina dozo nobona mari vanona vanivhenekera kunge hove kwachona sisa danzindori isisa inotirwarisa inotondiporesa bvunza kana melisa akambori makisa tikazomanyisa manyisa manya ini kudanza ndiri mubodibodi matizwa manje stoni is gone ini kudanza ndinomanya makoni chakosara kudanza semayelo boni komatangoto isopa maringitoni kobvandaziwati jobu isipoutani chizwa ndeziyanda seta ndinawandoteta ndakapatisipeta ndakagraduata usade kundireta sati wandiketa ndinoshereketa kwenda mudenga kunge eleveta noswera mvura kunge radiator saka kuti unondikunda evangoma ndinomunhu paunderstone kila atanga kubvuna nasingoma uchafunda zveshuwa uchafunda kundwaya newe ndaramba katatu sapita ndinzwa zvandoita kuitsaka ndokubhita ndibve ijipita ngoma rondifita kumhanya ungechita ndobika keke wandobije ndobika keke stone kill ndirizim katero zanzi zichitongo nemamero. Let's force out Ingwezi.